wanga uri musi weSaturday uri musi wa17 January kumapasi 7 dzomanheru ndaibva wangu pandikuchidzira bhani rangu ndakanzwa ndakupinda muvhireji ndakanzwa munhu achitukirira achibva nekusaidhi rekutara kumashops ndiani mwana ari kutukirira zvakadai so ndingatoziva kuti ndini ndiri kuita seti ndiri kutukwa ndabva ndamira pasaidhi munhu achituka achiona kwandiri kupi ndabva ndaenda pasaidhi ndabva ndamira pasi pomuti achitukirira amira zvakazoti iwe wakazoti namambo wako yeyo changu chichenyu mese ndo munovimba naye akatuka zvandakapfekera hembe zvese akanditukira saka ndikuda kuziva kuti akanditukirei haisisikire taichiedzera ari muraini achitofamba munhu wese vakadzimba ndakapfekeriwa sanga munhu wamatogarire mukazenda nyaya yekutaurwa nemukuru wangu waidare hazvina kutanga nhasi kusawirirana kwangu inunyachangamire vangu vandogara navo muvhireji ndinofunga tikatanga gore rapera kunetsana hatisi kuwirirana vakaondwa dare riri kukubvunzai kuti pana pasibvunza chikonzero chavakatukira chinozobvunzwa kumashure sokutaura kwamaita kuti hatina kuzowirirana nava he takazondenana zvikutora tizokutukana kwanga kuri panini zvikumbobvunza dare ndezvekuti changamire chokwadi zvekutaura baba ndakavatuka changamire havangoti zvapera tavira pachajimeni vachabva vabvunza iwe uzotuka sabhuku munhu mukuru haanganyepi kudatukwa wakamutukirei kana vachabvunza sabhuku iwe mwana vakuzokutuka wakatukirwei inokuchitsanangura manje chikonzero chamakutaura pana patiri kubvunzai vakahondo mune kupesanera kwamakaita nasabhuku makakurisirana azhinji kutuka manje mune here kupesana kwamakaita nasabhuku makazokurisirana mashoko makubvi matete hongu kuti chiendai mberi makurikota akahondo mubvunzo wangu kuti mumusha mamugere mune varume vangani vesaizi yenyu vamunoti ai isaizi yangu makawanda ndokubva sabhuku vasarudzai nini muri mega pavanhu vamataura kuti vakawanda kuti ndoda kuti akahondo ndo vachindituka zvirikwe ndinoti zviriko mukuru inini nasabhuku wangu tikatanga gore rapera tikasungisana ndakasungiswa indori mafunye ndine 3 chiri mafonji iyo ane nguva chiri mafonji but ndakasungiswa ndikaenda kubhindura kutema kunobhadhara mari yekutema huni mustateland inenge iri nzvimbo isiri pegi yemunhu nhau yeduka iri pakuti sabhuku ari kuti wakamutuka handai pakutsanangura kwawaita kuti nomunhu atokangasakangasa handika zvoreva kuti kukangasanakangasana ikoko ndokwakaita kuzofamba uchitukirira sabhuku ndomawanda handizve aiwa hazvisi iwo vanzi vanovhireji vese augare wega kai vanhu vese vakakunzwa uchidini uchituka wanzwaka uye kuti iwo kuzvitenda wega nokuhwitinisa kuti kubva kumashure kusabhuku vanokusawirana neni kubva kumashure zvinotsigira nhau yekutuka ukadudzayo kuti vakandisungisa ndo chikonzero chaita kuti iwo utuke chokwadi iwo ukatuka iwo ipapo changamire zvamuri kutaura hazvoka isini kutuka handina kufamba chituka but hatiwirirani zvoti patinongosangana kuita ngemarufu munera sei hatiwirirani nasabhuku wangu kwakunotokusawirirana kuita sei inini
ndichangamire ndine 3 years chiri mafoja ndopakatangira musoro aiwa kwenda kundaiwa watipa 3 years sabu wakandisungisa ngomira vakandisungisa anditi ndakaenda kubhadhara kuema asi indichitema mustatland kurotongosira mosoka ema ikakubhadharisa usina mosoka ukutema mustatland fine sabu kwanza zvataura zvanzivo ukandituka uchisanganisira namambo wacho kuti kana kuriko kwaunotemba regese rekasvinzwa aiwa mambo nati shumborwaziwa autoziva kuti kuna mambo pamusoro emakurukota nachangamiri vakahondo panapa vaita semukwasha aituka mukadzi wake kumba achitina baba vako saka kana wamudzodzera kuna baba mako yanana hafanira kuti ndotukana chitina baba vako ndatozati baba ipapashambo yavasimudza neniwo vakutondibvura apapa atakahondo saka nyaya ingorikwe papa vakahondoka zvakufanana nokuti tanhonga munhu akafa asi munhu iye akafa onzi iwewe ndiwo wabonda munhu yoti aiwa iyeyu muromo wake unomubayisa sana kumubaya asi muromo wake unomubayisa saka baba tikamuparadza nguva inini takuendesa kuna Changamire vangotaura kuti vanhu vanotukana mambo vachivatanidzana sabhuku vanendwei akahondo statement yehurumende asi iyo vanhu vakaiswa kuti vaichengete vanhu vamasabhuku ndiri kukumbira kuti ndibvutsananguro pamusoro ponhau yavari kutaura nyaya tatoisa kuna Changamire ava vakahonda tisikuwavharira panzi kuti nini wasabhuku muri right vakahondo kana pane chimwe chavanacho chokuti vari kudzvinyirirwa nemi tiri kuida hatina kuguma nhasi kutonga Changamire taurai yekuti kwadiwa kwadetwa nomuchinda ngaititi kazhinji madzisabhuku tinoti ndozikoramambo vanotitarisa zvekumashoka tinenge tisingaona saka havafani kuzvidzwa vanhu regai ndibandatoine waita rombo rakanaka une pini here yemasabhuku ukambopi unayo kana unayo unayo here ndakubata hauna ndibandatokupa nowani pini izobati kana uinayo usiwina saka ndingaiti masabhuku ndatiziso ramambo hatifariri kuti vange vachitukwa ndivanochengetsa zvakaritsika namagariro echivanhu maruzevha zvichiwa murumo yakati kazhinji vofana kuita garaji masabhuku hamugarike mudungu imomo chinodiwa kuyanana chine masabhuku woda zvavari kuda iwo wangotedzera zvozvo zvimati neukama hwakanaka kana ukanzoda muti pekutema chako chako chiwirirana vatokuti uyasi wakabva kutema asi watombodii vatokupa pekuti tema vekumunenge muchishandidzana saka chandinongoda chete kuti uzoziva kuti sabhuku haazvizwe unofanira kutenga mbudzi inodyiwa nevhireji utsvaga bhaget race rehuku madomasi mafuta zvese uisa pasabhuku oshedzera vhireji unodyiwa chi mbudzi iyoyo kwamambo ndozobuda mbudzi imwe chete yekuti wakabata nzira ranani mambo chete mbudzi imwe chete ndiyandozvakafuna zvikuzvika ndozvandikuda chete asi oita ukama hwakanaka nasabhuku enda unoyana nasabhuku vanhasi tikumbira regere wakumbira regere enda kumba kwavo wabva pano mangwana usipira mangwana sabhuku vane zvese zvatakatadzirana zvandai kutadzira tikaumuregere mwana wedu wamuda kuti matoregere ndarubva watokuregere saka enda kwakuregere Changamire sabhuku ndiregerei ndiri mwana wenyu tikashedzerwa mbeu baba shedzera uchitupaa Azvika isati mambo ataziva cheni zvaita sei abvaindira panze akati sabhuku ndikaibvira kutukirirai saikuudza kuti mwana uyu mwana akanaka anokuda pachina unwani ndingu
Zvangoreva pachina kuti abatuka nemadzimambo tisitakuona yamwe membudzi kuti ipakotsvaga mbudzi yapa pane owedzera vamada kuona kunotumika here mbudzi inodyiwa nevhileji vamada kuona kunotumika here manje isabhuku uyu wamuzvidza mbudzi nembudzi yaisabhuku isikaurairi isikaurairi zvoti aioneita sei ikangofa kuudzwa kwamama anongoramba chibhadhara chiti sangadziwandi handiwazvizwa ya zvikudzika mama kunoka mambo taura mbudzi mbiri imwe chete ichaurayiwa nevillage imwe chete uchapa sabhuku wako yanzi haifanira kuurayiwa dzichangani dzita 4 neunhukuti haugone kufumira regero zvakanaka isira kuedza kuti kubatanidzei asi watoradza kutorengewo une garaji tani nasabhuku zvinoyarini zvinizvo ipapo changambire azvinoyarira yezvine zvinhu ndikatotsva kana ndikukumbira kuti wanongondiwo mazuva ari nani iwo ndinotaura mazuva dati zvinoyarini musi wawani anouya next court musi wawani omwedzi musi wawani isai musi wawani wewe chemo kandi chinotikamakudzira zvairai kwedu sabhuku wamunogara naye ndikabva ndazokwira naye motando yakunoera unokumbira zvakanaka kuti titokufanana ikoko aiwa ndatofunza kuti kutogona kubatsira ikoko ngaiuye unozomutukira mbudzi yedu toti mutukire ikuru Changamira adaro ndikamucheka somwana wangu yanani ndikamutumira mapurisa gairi achiwaniswa pamba pawachiwana ndikazozvitransfer ndikati pamwanyara kuona ndikaendesa kwaamai kabvunza nyaya ndikakuita 2 days ndichikuenda chiti tichasangana naye akakuita haana kuuya akazouya akamusa kutanga vakauya vakatogara takatogara zve5 hours tichimumirira haana kuuya musi wechi2 ndokubva avo vauya ndobva tagara zeta kuti 4 hours ndopaaaaa avo vataita sei ini ndikanga ndake ndokubasa ndatombotatangamirira mwana waandiremeka zvese zvaakunditaura mbeuzopfumvudza dzedzinonzitanga inocheka ipo pandoparohwa mwe paimeneka Godfrey Jando uyazwanika here? Jando